right. Tsaona main road ndara. Ndara mamune makore mangani pamaka ruwa Tsaona. Tsaona main road pandakairuwa mudhara I think I know kuti ndine makore about 16. I was young. 16 years. 16 years. How old were you? And I think time pakaruwa Tsaona yape mudhara ndo panonzi panga pari stiff kuita kukwanisa kugadzira popularity mudhara. Yeah. Because matenderedzera aitwa machuni panguva dzedza mudhara tikutaura kuti Bluetooth. Tatabva ku infrared. Yanzi chiko zve. Imi maita zve Bluetooth vamwe vachiita zve infrared. Vamwe vachibhena ma-CD. Bhena CD. CD raibhenwa mudhara. Right. Mazuva I think futi kuti ndo pamba chanyadhabhwa machuni kubva mumakaseti achiudzwa kudiscman. Saka ngari vaora mudhara rikudzana ngari vaora mudhara. Iwe. Oh iwe. Ndara mune tabanwari mamonya vanhu. Mune nyaya iri muno. Pare nyaya iri muno. Pakabuda song yekuti patika Tsaona main road. Mamuri kupi? Ini ndiri kupi? Andiri pachita kuno. Mamonya ichitwa vakesha bati vakesha itsi. Kuti namba rero ndaifamba ndichirimba kandiri kampani kadiri kuzora. Dance. Discman. Main road. Zvakonzera kuparara kwezvinhu 40.